social media mandinosora nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Mune kavidhio kari kutenderera kana achishuwa kuti daenda kuinzirai panapa, but nyaya yachona inotaurika zvayo handiti but hatigone ukawinza bhozi ndeke vana vechikoro. So chiteerera ndisanda kuzivisa nyaya yachona zvizere. Usati wasubscribe utena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos you'll be notified. Nichitoti maswera sei zviri kudii kwese kwamuri vazukuru vasekuru seiti. So vazukuru video katasangana nako kari kucirculata vana vechikoro vamwe vari kuti zvaitika kana zvakaitika kumuzanzi for sure handiti kujoni uku. Imi ndimuchatudzawo macomments kuti zvaitika kupi chaiko. Kamukomana kamupana kechidiki kari kufungidzirwa kuti kane 16 years kana kuti 15 kaonekwa kachiproposa kuti will you marry me kuna high school girlfriend yakona handiti kamusikana ukachibva kabvuma kuti aiwa you can marry me. Vana vari kuchikoro kusekondari vazukuru vakutogona kutofugama vachiti will you marry me. Iwo apa wakangomirira handiti apa wamutetani wadanana plus wao 6 years handiti wadananawo 3 years vari mukoro wazvinhu havasi kutombotaura yekuroora. Chinova chinhu chinorwadza vazukuru kuti pana vamwe mablazi ari kutokundwa asina kunyomba vanhu. Aiwa vazukuru munozoonawo sei nenyaya uriwo mubereki une mwana proposiwa kunzi will you marry me kana kuti ndiwo ndori nemwana ari kuita izvozvo wauchiri kupasadza sati akukwanisa kuzvitengera kana andawe. Amen. Zviri kuitikawo manenje ari kuitika munyika pasi rese handiti chii chingadaro chiri kukonzeresa kuti vana vakurumidze vamhanya kuita zvinhu zvakadai. Ngatitarona macomments kuti munofungei. From Ango side, the only Zimbabwean uncle. Much love.